pane headline rana rakabatira muri Zimbabwe rauya richibuda bepanhau rinonzi the Zim Eye. Vanoyataura mashoko samuri kuona video akanzi Emerson Mnangagwa installs street lights in Harare after 24 years of sabotage. Vari kuuya vachishamisika nechiitiko ichi chavari kuona maimages. I think vamwe vakamaona, vamwe muri kumaona muvidhio muchiona kuti aiwa muCBD moisoliwa mastreet lights. Vanhu zvavati aiwa SADC yauya nezvinhu, yauya nemakunun'uno zvashoka vanhu. Sana mina mashoko abuda nyogwa noti subscribe like out on the bell icon. Team naMnangagwa mutsidzi. Zimbabwean President Emerson Mnangagwa is finally conducted the installation of street lights in Harare Central Business District CBD after a prolonged period of actively instructing party supporters to destroy them. This development marks a significant shift in policy and approach from the ZANU-PF leader, who had previously opposed such infrastructure developments due to their association with the opposition party, the Movement for Democratic Change MDC. Mashoko ari kubuda panapa, but tikuona kuti this installation of lights yabva yaitika nyika yachasana nesummit. Zvaonekwa nevanhu kuti aiwa kuiswa kwema-street lights uko, aiwa tikuona kuti mutungamiri wenyika ari kufarira the upcoming SADC summit. Hazoda kusvodedzera kana kunyadzisira kuti vamwe mahead of states pavachauya vachipinda nyika yeZimbabwe vanoona kuti aiwa Zimbabwe inoyemurikawo, mutungamiri wenyika ari kuitawo zvakanaka. Tunze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa chashamisa vanhu vachiti after 24 years aiwa zvashoka vanhu. Tunze mafungiro enyu pinai comment section medu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.